vandiudza kuti kune murume anondinakira ini ndakaiwewe ndiyekuti kuroda naye pamberi pamambo taurira dari Tuesday taurira zvinhu zvikwadai ndakaiwa nenyaya yangu kuno kuti tukaramba ndine 17 years ndinayo pa17 years tichigara tese tuna machi akasvika pakundudza kuti ava nemunhukadzi achakwanisa kugara neni ina ndichakwanisa kumugeza ndokuti ndobva achibuda akaenda nemukadzi wake wanga naye wanga achiti ane pamuviri akanogara naye ndiwo akugara naye saka nyaya ikunetsa ndokuti godfrey kana renda haabhadhari abva audza vabereki vangu kuti inini handikwanisa kubhadhara ndoloja 2 rooms abvati handikwanisa kubhadhara chiri 2 rooms tichabhadhara 1 room tichibhadharwa vana chete iwo handichakwanisa kukubhadharira uchaita zvaunokwanisa kuita sekuita ndainini handikwanisa kubhadhara 2 room wakazosara uchipinza chisvikombo ndaiwirirana ndati aho kana uchiti zvakadaro aiwabva chakaita saka panyaya yokunetsa ndaikuti yegodfrey akuya achindithreateni kuti iwo wakaita boyfriend ndoda kuita sei ndakukuuraya saka ndakazosinga nenyaya yokuti ndinozosauda chekutanga ukaona munhu angotaura chinhu chamunofunga kuti ari kukuthreatena muresa ripoti kumapurisa icriminal case inotosungisa munhu handiti then kana tichitaura nyaya yekuramba kwemunhu haisi nyaya yekungoti munhu afunga kunoita chihure otongoti ndatoramba mukadzi because ndaona rimwe girlfriend haisi iyo procedure yekuramba nadzivanhu chinonzi kuramba munhu kumupa token of divorce kupuro handiti hatichakudai amaimi matari kuti ima hamuchaita sei hamuchaita kune vaakudii osiya akupai kupo rekuti handichakudai kwete rekubatira kuti iwe unonzi haufaniri kudyiwapo iye achinodyawo akachengeta pimbi yakewo yekuti ndakasiya ndachengeta kuno ndichimbononikika hakuna zvinhu zvakadaro mitemo yenyika idaro handiti saka maita zvakanaka mamuunza kuno vana mune vanga wakamira sei wekutanga ne16 years wechipiwa ne11 wechikwira ne5 years 5 11 ne16 5 11 16 years vana kana chiti vakamira sei ndoda kuziva kuti vasikana vangani vakomana vangani vese vasikana nyaya yakanaka vanga vamutsvaga mukomana masitani vakwaramba munovaziva ramaya munovaziva sani semudzimai wenyu mungatiudza here kuti makapedzesera kuve navo rini semudzimai wenyu amai ava yaakutaura zvinhu zvakaitika zvinhu zvazvina kuitika amai ava kubva tichinetsana tine nguva tichinetsana kubva mashure ndafunga muna September takatombonetsana ndakati wakasvika pakutaura kuti iwo hausitomwe pamwe ndakasisa nyaya dzangu dzandinoita mashure vandiregera zvavanhu vanofundana ndakuda sei ndakuregera tadaro muna November kandiudza kuti kune murume anondinakira ini ndakaiwewe amai ava ndihana nekuti ndatoenda kuchechi tese ndakapesa ndakusainda kuchechi ndatangoita zvemuadonzi nyaya yestress then ndakabva kubasa inini chindikwana mari ndaitanga kuti ndaikwanisa kuwachandika mwa wetsutu hembe dzangu ndaivachandika iye aripo saka zvadaro ndefunga muna March 13 March 13 February zvakaitika mukadzi uyu ndakabva kubasa ndakabata mari manheru zvomasevhi ndakapa mari ndakapa 200 ndasanditengurazi munhu mukadzi uyu ndadaro ndapa mari iyoyo ndapa mari iyoyo ndifunga ndakamubvunza nyaya yechikafu anga asina kuti ndakabuda panze ndakabata foni yangu ndakubatira foni ndakaenda kumashops anotenga katokeni ke 50 cents akanditira mumashure achitarisa kuti ndikufamba use ndakamuona
ndakaenda kumashopusi ndakadzoka. Ndadzoka kudaro ndasvika mumba ndatora t-shirt yange ndatora yemunhu anoenda kumbira kwezi t-shirt yangu yakabvaruka. Ndakuda kubuda nayo chichibuda akabva anditera. Saka ndiri papolisi paraini papolisi yekutuva jina rei chingoyamba tara batira mashomo mangu zvazoenda kubandi tese pa girlfriend okuenda ndakadaro handisi kuenda pa girlfriend ndena nzosai t-shirt yemunhu ndatora. Ndatoona pala pandiri pana papolisi nematauro angu akuita ndakatanga kudzoka kukumba. Ndasvika kumba kuyo ndavanosvika iye akatanga kufambisa ndienda pamberi akanosvika akatora hembe akatanga kucheka nechigero. After ipapo zvakandibata ndakatoudza mwana wangu muhondo kuti vaone zvekutame wako. Mwana wangu akazviona zvadaro ndiri pakati pokutaura naye akabva andipusha akandibata muno ndakamira padhoso mwana anorwera musana pane kasitubho kadeso nanorwera musana makumbo akaita sei akapinda chando akadaro ndobva andigarira akaruma chibhumwe ichi akaboka maoko yaso makwambo abva yatonhora akanditi bhapa napo asi chabuda bhabha radhuwa chabuda chichichi ndobhabha ndoma mubuda ndakaenda pamba andidzinga achiti handisi achambobuda ndakabuda pamba inini ndichita zvokukambaira ndakaenda kwandakaenda then ndadaro ndapora ndakatanga kuenda kubasa. Every week ega ndawana mari ndaiuya nemari iyi ndawana ndakawana $200 kana $300 hafu yacho ndaimupa hafu yainusara nani every week pese pandawanina mari but zvakutaura kuti handisi kubhadhara ndakapesa ndakumuti achakwanisa kubhadhara 2 rooms achakwanisa kupa mari yerendi yakakwana inyaya yekuti anotiti uyu anoti ndina vanhu vangu ndakamutaurira sezvo ane murume weyu ndiachakwanisa kuti kubhadhara rendi ini chakwanisa kutengera chikafu chewana muwana ndo pandakapesa kuti anaye andakatanga ndakatojamba mwezi uyu kumupa mari yerendi but mari yechikafu naimupa every week ndakaona $200 ndakaona $50 $25 ndiyake $25 ndiyangu ndo maitiro anenge ndakuita svika ndazonzwa nyaya dzekuno kuti tinzwe nyaya dzakadaro pane foni inenge ndasangana nayo wakanditsvaga makuseni ndiri pasi pemvura foni yangu akadaiso ine pama missed call ndakanoona inini wachedza kufonera kuma to 6 pafoni ndakati ndakaudza timu nangu kuti amai kwaramba kundifonera gandise ndiwafonera kwangu ma9 ndakanofona inini foni ichidairwa nemunhu wechiyungu unoya patanga kundituka andituka kudaro ndakaramba chifona ndakatofonera maiguro ndakaudza ifoni sati ndaita se ndaramba chitaura nemurume weyu ndakaudza maiguro kuti apana munhu arikutituka pafoni yamaitanya but handizivi kuti zvirikufambawo sei ndakaramba ndese ndichifona kafoni kangu ega rekambudzi kasina memory card kuti ndikwanise kumuropota handakwanisa kumuropota ndakabva ndaramba chimufuna ndobva ataura ndinonzi Ningi ndoshanda kwakati iye munhu aishanda kwandindoshandawo unonzi Ningi mandakata foni mandatanga kumuendera akati inonzi Chipangura munhu iyeye ati inonzi Chipangura ndiri jizoni ndoshandira muofisi jizoni kuti unikanganisa basa chinotuka ini handina zvakandibata bcause nene zvinoasharaitawo kukanganisa vari kumba kwako aiwa awa foni zvaiita mambo ndizvekuti ndaifona nhamba dzavo dzichipinda mufoni make handizivi kuti zvezvi zvafambawo sei ndabva ndamuendera kuofisi mana muchiva ndakataura nezvakanaka ndakati asi pane chamukuita here nemudzimai wangu ndomabvunza ndakamuti nezvei ndakati ndikuona kafoni yangu iri kupinda kwamuri muchiidayira asi ine foni yemukadzi wangu zvakadzii kuita sei ndona aibhipa aripo ndandikubhipa nhamba dzemukadzi wangu dzikupinda mufoni menyu zvikumufamba sei zvazvokuti tina nyaya ndakati aiwa ini ndikutaura zvinhu zvandikuita se zvandikuona but iwe vanhu nacho handichataura newe handiti ndichataura navanhu vachaita se vachataura navo ndabva ndabuda ipapo ava pataimu iyoyo ndifoni ndakaita 30 minutes ava vakabva vandifonera nenhamba yavo ndobva vanditi wanoda chi wakandifonera vachiti makazoti chii ndakati nyaya iyi ipapo ndaito nehasha dzanguo ndakati ndikutobva kuofisi kwemunhu wako chikomba chako iyoyo saka imbomira kuti ase inetsa but nyaya yauri kuita iyi inechi inokurayisa handiti nemunhu wako ndo mashoko andakataura nayo because naye ndakabatikana nemunhu anoziva 2021 munhu iyeyo ndakambomutumira vanhu ndakamutora seya nemukadzi wangu nyaya yake iyeyo akandiudza futi 2021 iyeyo ndapiwa $50 nemunhu anonzi Chipangura chikwereti ndakamuti wapiwa pakuita sei uyu munhu ngokuwa handina kuda kuudzana ani kana kufemiri kana ani kana masiso wacho kana baba ndaigara semulaini nate zvakapata handina kufanira ndakaitaura nyaya ndakabva ndanyarapa
Saka nyaya yake ari kutaura iyi handizivi kuti iri mboni papi. Kubva inini kumba ndakabva musi 10 February. 10 February. Verengaimeza kusvika asi pane mwedzi mingani dzokuita. So far ndofunga pane 4 months. Ndizveramai. So toti pa4 dzavanoziva. Muchiti kudii nenhau yemushando. Nenhau yepamba yemudzimai. Patani yache uyu ndakandidzinga pamwe ndachabuda pamba. Ndakabuda. Ende kubuda kwandakaita nene chituru kuti ndiyandiramba pamba ndichabuda. Kana muchiti pamba pangu mukadzi achidzingai pamba pangu. Vana ndazonzi mune vatatu. Maisikira vana pamba pemukadzi musina pamba penyu. Kutaze kubereka vana vatatu muchigara pamba pemukadzi here. Aiwa pamba pari penyu tese patakandidzinga. Saka musati kakati ndibva pamba pangu makabuda pamba penyu. Ndakabuda pamba pangu iya ndinaye nini ndakabuda pamba pangu nini ndadzingwa kuti kuti ndibva pano ndakabuda pamba. Saka muri kuti chii nenhau yemukadzi? Mukadzi wangu ndobuda nemhuri yangu. Amai baba vari kuda kudzoka kumba ndimi makavadzinga kapamba. Akanditi handichaita saka anodzoka sei akati aona anomubvunza. Iye angasisa tenge chikafu achibuda makuseni achibuda manheru anditi omona achidzoka makuseni. Pandakazomuteera angabuda nehembe dziri mupurasitiki ndati kwaumboenda kupi. Pandakandomuteera ndichinomubatira uko kwaaitoenda kwaigara girlfriend yacho akati kweiwo kuenda kupi. Iye akambokuteverera umba kwako. Ndakati akana zviri izvozvo zvakanaka ende handadzoka kumba. Ndati aiwa kana imi mafunga izvozvo chiendai munoita imba nemunhu wenyu sezvo inini handichaite handichaita. Kana sisi wangu akativaudza zvakanzi ini ndaona kunondipa mufaro maiguru inini handikuvanzirei mainini aripo ndaona kunondipa mufaro ndokubuda kwaakaita achibva atozodzoka achitora hembe maiguru aripo sisi wangu aripo ati andakazotora hembe dzangu kana mumba hamutorina hembe dzake. Pa5 months ipapo chero akanzi achiri kumurume wangu abva paakadzoka achipinda muredhi. Saka anenge achiri murume wangu pakuti inini asina mbodzoka achiitira. Panzi maenda ka mudzimai munomuda mune musi wamakambodzoka here pamba? Mambo apo inini ndakamuudza kakawanda ndokumbira kudzoka kumba kana achikwanisa kuripa nekuripa akati kwete handikwanisi. So nasitiudze zviri nhasi wakanditaudza pafoni anambuya wangu varipo wakatomondibvunza wakati ndibvunze zvakawanda pafoni ndakapindurana ndisipo pamba wachida kuti tigadzisane but akaramba pamberi pabereki wake pafoni akati hachada zvadainzwa pafoni. Akashidzwa nemubereki wangu akaramba kuyozonana nevabereki wangu. Haichakurohwa mama because baba wangu anditi wada kundirohwa pane mameseji awaisenda pafoni pangu vachida kutsvaga nyaya yekuti iye anga anotaura zvisiri izvo. Baba wake vaisvika pakundita wada kundirohwa inini but inini avo vasina kunzwa kuti nyaya yacho ndiyei pakati pangu naiye. Vakazonzwa kuti nyaya yacho ndeyakati pamwe ndopavakadzikama nyaya yavo vana kutaura zvakawanda but ini chandakachenini kuti baba wakatanga nditsvaga before wasati wazonyaya enda nekupi. so kana tichitaura inyaya inotibatsira. Amai murume wenyu muchimuunza kuno kudaro nyaya hombe yamati inini ndasingada kuti ndiendese murume wekudaro makamuunza nenyaya yekuti nyaya hombe yandamuunzira kuno yekuti magariro acho chaiwo handaita naye haaiti munhu wokuti anenge achingomutsvagira mhosva kuti wakadai so ndokurohwa. Iye apa iye aita muvhona nemukadzi wake wakati ane pamuviri inini kuti ndigarisane nemukadzi yasvita enda inini pachangu chaiwo kuti andichengete ndiri hwaananga asingakwanisi vana chaiwo kuti abhadhare school fees chaizvoizvo hapana. iri vanambe mushora dhimi life 16 11 5 years
makore iwayo akawanda. Saka vamai vachiziva vakati murume abude, ndobva abudawo. Ndovaratidza kuti apa vachati bhozi vaanesa munhu. Asi ezvino maane munhu here makaramba here nemurume? Murume akandiramba akatoti handichakuda. Akaramba kuti titati hande kwaSamuel akaramba. Vabereki vangu vakamushedza kuti titaura. Munhu anenge asingachade mukadzi anopa munhu chakuda kureva. So mukatimuta kuti maanaye kuda kuti muri kutonyengwa muri mukadzi womunhu. Mutembo zvamuchitaurira kuti vanhu fungidzire piki rinaro izvozvo rake rari munhu akamubata kudai ritori maufeni mangu asiri munhu andaitara naye pafoni patikakuwa kuti Kwangura taubva. munhu wacho asiri chipangura kuchipangura munhu piki yokurauta vanhu vanodanana. aiwa kutaura prufu yangu Aiwa piki vanhu vanodanana here. Apa pamakati munobata pasi penhingi akaenda kumakowanutaura kuti mumwe haidi. Aiwa hamuri haakana. iye akamukumbatira ivo ndo vakatokubatira murume Maya ndo akatobata vasingadanani naye mubate ichopo. batika munhu paatoonawo zvinhu zvakamira zvakadai Alright, mimi chiwanayo ishu. Uyu akatosvika pauzvisa paTikTok nemunhu. nerimatenderwa Murume haana kuramba namai. Haana kuramba kamurume. Akandiramba. inini chinhu chakatoda kuti titaure namai ava tichiwirirana ndechekuti vataura zvakanaka kuti aiwa ndiri munhu tizvechokwadi munhu but munhu ukada kuti uite zvinhu zvisina chirevo chakashata munyika matetichirarama inyaya yekutanga tagadzirisa zviripo kana zvichifa zvodi zvotanga zvafa handiti makona kwete kuti tifungidzira ndo zvamune muchiitirana kamune muchiitirana muri koti kukonana kwedu mune muchikonana muri koti handiti makona saka iye zvino chitiudzai pane mpa here iripo nokuti zvino chamakutotiratidza zvishandwa zvamakuita uyo neuko Rambai mufoni. Aiwa, itai play. Itai play only. Ndanda kufamba nedare. Zero zvamuri kubvunzwa kuna amai. Zvamafamba nedare. Imba inonakidza kunzi imba iripo. Kwete imba yekunyengedzana. Imi vaviri nhasi muri pano muri kudare ramambo tiudzei kuti zvii zvingabatsira zvamati tikaenda kwamambo tinonobatsirwa pamuda kubatsirwa ndepapo. Inofanirwa kubatsirwa ngekuti tigare takudana iye aite muvhu weupenyu kundiita muvhu weupenyu. Kuti dare ramambo panje ndo tinongadaro here kana tikati ndoda kuita muvhoni iwe akaita uye aitawo muvhoni dare ramambo ndo ringauye here roti aiwa mama endai muite muvhoni baba endai muite muvhoni because ezvino mamugarisane kani kureva kuti muvhoni yakaitwa kare. Imi muri kuudza dare rangu kuti ndakazoona kuti aiwa ndiri munhu kureva kuti muri kurohwawo nekusaidha
baba vari kwavo vachiitawo zvavo. Handiti makwa musha iwoyo chawakanoipa ndechekuti hatifanirwe kuzodzoka patinosangana tiri mukadzi nemurume zvekare. Saka chinhu chamunofanira kutanga magadzirisa inyaya yekuona kuti ukama hwenyu hwadambuka here, so that muwane chinokupai guidance yekuti kana uyu achiita zvake uyu achiita zvake, kwete zvekuti mumwe anosara pamba achiti hameno, umwe oenda achiti hameno. Hakuna kwatiri tichienda, hakuna kwatiri tichienda. Hapana imba iripo. Mukwata akaroora here mumusha? Lachaurei gari pano. Ndakabvisa mchano pakasara zvinhu. Ne? Ndakabvisa mchano pakasara zvinhu. Kabvisa mombe ngano. Mombe asati ndabvisa, ndakabvisa mari. Mari. Achaziva kuti ingiri mari. Ndizvo pasara 200 chikwerere pasi mombe dzavo 3. Pasara 200 pasi mombe dzavo 3. Vamabereka vana venyu 3. Vane maages handiri kuona. Tikakupai mukana wekuti chimbonotaurai nevakuru vekwenyu. Ivo mukadzi uchiri kumuda. Amai, ukuwanzwa here baba? Mai guru ndanzwa kuti pana mai guru ndevapi? Makambowagadzirisa here vanhu? Tsuuranai mamai kana makagara kudai. Azisati ndikupa mai. Wenyu munengena. Hata uri pachena kama mambo wanyatsonga. Ndiye murume aiti. Baba vataura kuti vada vapa nguva yekuta. Chero ndaiti ndakatadzira ndakati hande pameguru tinogadzirisa aiti handina munhu anotonga nyaya. Ndakumitiro yamai guru vanzi kana munhu hata achada zvana. Right, rambai murume wacho jesu. Mpeni, chokino kuti wote. Mufuro kana munaro. Mashinga here amai vangu. Nokuti muchauraisana. Matani vakoramba kumushande kupi? Kwamutoko. Chengeta vana vako kurwa. Ndikutika. Chengeta vana 16 years mwana yane 2 years mutanzi munhu. Nditi. Mwana 11. Mwana 5. Vese vachingoenda kuchikoro. Umari pomani. 4. Shingirira. Kuendesa vana kuchikoro. Ndikuona kuti vadyire. Handiti? Nekuona kuti vadyire. Sezvaungochungoita. Pane kuzoendesa kumaintenance. Vese vachiri kukodzera kuenda kumaintenance. Handiti? Asi kana munhu uchigona kuchengeta vana vako wega kuti kana pamari yako unobhajeta kuti ndoda kuendesa mari kuvana. Handiti? Then mamaiwo munotenderwa zvekare nemutemo kuti uyo achichengetawo vana imi muchichengetawo vana. Handiti? Ndagara ndinotonochengeta. Iye chaiwo mwedzi unowu chaiwo abuditse renti kana chikafu apana. Apa mwana mumwe akurwara. Ndamuendesa kuchipatara ka3 kesi. Akuramba kubuditsa mari yacho. Imi kana matobuditsawo kuti magona kuti mwana aende kuchipatara. Mune magona. Murume ndewenyu kutadzirana ndokunozouya. But munomuziva rekodi yake kuti anayo here mari. Nekuti mari aizowanikirana kuti matadzirana. Mune nhoroondo yekuziva kurarama kwenyu naye. Handiti? But munyika umu varume vakawanda. Vanoda vakadzi vevanhu. Vanoda vakadzi vevanhu vakatosvikarira pamisha yavo zvakanaka. Mubate mashoko. Varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu
vanenge vakazvigarira pamba pavo handiti maona ndokuti muone kuti nyika kuti muipuruvhe kuti muione kuti yakaipa munoiona kana imimi marambana nemurume wenyu sezvamaita izvo munhu akuziva kuti every expense ndeyangu anobuda pachena kuti muzoziva kuti aiwa taakurarama here naye munhu iye akadii akanaka. Tine urombo kune vanhu vanozourayira dzimba dzavo kuno kwandiri kuno, asi imba chinotokadza ndechekuti kana isipo inonetsa kuti ivepo handiti, nokuti mukagara makati umwe ari uko achiita zvako achiita zvako, umwe neumwe anenge achifunga zveumwe kwaari ikoko handiti, asi mukapedza zvinhu zvenyu mukapanana mukana wokuti iwe chimboenda ini ndisari kana kuti ndakuenda iwe usari, zvinokupai kuti mudzidze kuti upenyu hwatiri kurarama mukati umu hwakamira sei. So ndapedza next quote.